Unozviziva here kuti kune vanhu vanogona kumarketa product zvisingaiti, but marketing haichinje quality product. Ndingagona kupa muenzaniso pamusoro pe-Jolly Juice ne-Minute Maid. Kana ve-Jolly Juice vakaisa advert after every 5 minutes pa TV, ve-Minute Maid vaka-advertise ka1 pagore. Kuwanda kwema-advert e-Jolly Juice hakuchinje taste ye-Jolly Juice. Saka method ingagone kubowa, but product kana yakanaka. Uyo uri kutsvaga method here kana kuti uri kutsvaga product. Kana wanzwa kuti vhangeri rakanaka, submita kuvhangeri, siyana nemethod. Icho zvinokupa kuti ufunge kuti wamboita 5 years uchiparidza nhema. Muridzi wevhangeri yechokwadi, muridzi wevanhu vanga vachitenda nhema dzaunga uchiparidza, orega kukufumurai wochimuudza kuti ndikorekitei zvakanaka, nhema ndaandichidziparidza kazvangu ndandisinganyatsoziva, madii kungonditora pasaidi. Iwe wanga uchienda pamberi pechechi uchiburitsa matoto enjiva pamberi pevanhu, uchiprinda maposta, vanhu vese vachikudzwa. So musi waunozotsiurwa woti nditsiurei paprivate, inotori sign yekuzvikudza. You are a troubled and repentant soul. Hausi munhu anotendeuka ukadonedza kapuso yamai kapwanyika, kunyange amai vakati uri benzi, haugari kuti aiwaka munonditsiura zvakanaka, ndadonedza zvangu, but hamungabva mati ndiri benzi. Watoita mistake wakanganisa. Musi waunokanganisa, you forfeit a right yekutaura kuti wotsiurwa sei. Nhau yekuparidza, a lot is at stake. Inhau yekuponeswa kwavanhu. Panotori nevakafa ukavaviga iwewe vachifira munhema dzaunga uchiparidza. Ndopo unofunga kuti Jesu angave soft newe nenhau dzakadai. Imba yechimajina chiremba anga achida kunzi aoperate, achinzi panongori netsinga yanga yabloka, iyo obva acheka mapapu oti it's a mistake, munhu ofa. Oburitswa pabepa achinzi akaita zvisiri anga akadhakwa, iye oti aiwa nditsiurei zvakanaka, kutadza kuri muvanhu. Iyi makatarisa chitunha chehama yanga ichida kungokliwa, a blockage yanga iri patsinga, munhu akasiya tsinga akatanga kucheka mapapu, auraya munhu otanga kuti nditsiurei zvakanaka. Inda uchizvikudza zvakadaro iwe. Inga munhu anorepa mwana wevanhu chaiye achitori mukadzi mukuru, vaitodanana, akamisira piritsi mudrink, akakotsira, akavata naye akarara, anobuda mu-H metro 1. Kanjani ari kurepa vanhu pamweya vachienda kudzivaro moto? Anofanira kufumurwa zvakadii.